Client nevateereri makadini. Ndiri kutaura ndiri kubva kudare remhepo inonzi Zimbabwe Spirit Council, inova mubatanidzwa wemhepo dzose dzenyika yeZimbabwe, vana Shumba, Moyo, Nzou, Mukanya, Hungwe, Humba, Dziva, Mbizi, Mhara, Nyati, Mbeva, Beta, Mheta, Goshungu, Gwai, Ndoro, Mhofu, Ngara, Gumbo, Bonga neSimboti. Mhepo dzese dzenyika dzinorimo mudare umomo, saka vana vese vanenge vakamiririrwa nababa vavo, ndo anenge achinzi mutungamiriri wenyika. Mhepo dzese dzine state house, muchienda muchinotamba muchinoona. Izvo handisi state house inopindwa nemunhu wane mune mavhotera uchiti ningi pfe, musingasvikiko, ukasvika unopfurwa. State house dza 21, mhepo yega yega ine state house. Gumbo kwaMusana, Nhari kwaChihota, kwaNyandoro, Gwai kuMudzi, kwaNyakuchena, Mukanya kwaSvosve, zvichingodaro. Saka ndo mhepo dzinotungamira nyika. Mhepo idzi dzinozosarudza mutungamiri wehurumende pasina maelection. Mutungamiri wehurumende ndiye anozosarudza government. Government inosarudzwa nemaminister through mapublic interviews, vachitora nyanzvi dzichipiwa macontracts nemabudgets nemabenchmarks, maexpectations. Kana watadza in 2 consecutive quarters ubva watodzingwa basa. Dambudziko muZimbabwe, vanhu vazhinji hamusi kuriziva. Dambudziko harisi zanu, asi kuti matongerwe auya nevangerengere kana kuti democracy. Democracy inogadzira mapato anopikisa, ruling party neopposition zvichirwa. Ndo pane mvonga mupopote ipapo. Nguva zhinji vanenge vachirwa, kwete kurwira vanhu kuti vanhu upenyu hwevanhu huite nyore, asi kuti vanenge vachirwira upfumi. Zano iri kuba pamwe chete neopposition iri kuba. Tarisai meya weHarare uyu Jacob Mafume ari mubishi rokutsanangura kuti ichi akadii, mari yakaiwana kupi, ari kuvaka mazimba anotyisa. Meya anonzi anotambira $200, ko mazimba aya ari kuwana kupi? Saka dambudziko hamusi kuriona, makatovharidzwa pfungwa dzenyu. Dambudziko haisi zanu chete. The whole political system yauya ne the white man, democracy, it's so defective. Electoral system ndedzekubiridzira. Tarisai kuMozambique, DR Congo, kwese kunongobiridzirwa. Kana kuAmerica, Trump apotsa atofa nebullet, bara rapotsa ramuuraya, asi vava nedemocracy 200 nemakore anopfudzira vachiita democracy. Hatigoni kuteedzera izvozvo. Tine urongwa hwedu. Saka mukatarisa kana kutonga kuita opposition mumadhorobha, vane kana makore anokwana 20 vachitonga madhorobha. Inda kuBulawayo, inda kuHarare, inda kuGweru, uona mapothole, uona kana mapublic toilets, uona kana panotengesera vanhu pamisika, tsvina. Zvese ndizviri maoko eopposition, chabuda hapana. Saka ngatitarise pane dambudziko. Haisi ZANU PF chete, zvese neopposition. Saka munofanira kuziva kunzwisisa nhoroondo yenyika yenyu. Nyika yenyu imhepo. Munodaira kuti makambodzwa kuti muti usina zita, kuti ukasvika pamuti usina zita ukaombera kuti unoda kudya sadza rinotobuda. Rabva kupi? Muti uno munhu inokuti imhepo. Ukaenda kumabwe adziva uko kumatonji kana kumatonjeni, unogona kutaura nenzwi nemhepo nenyika ichitokunzwa. Kana kuenda kuNyangani ukataura mashoko asingabvumirwi, uchishora nyika, uchishora mhepo dzenyika, haubudi umomo, chadzimira nokuti nyika imhepo. Saka mhepo iyi ndo anotungamira nyika, nokuti mhepo haidyi sadza. Mhepo ndo yabva ichitungamirira vanhu kubva Guruswa, fambai makadai, mirai pano, itai musasa, yambukai rwizi, tsemurai makomo. Shiri inonzi Zimbabwe bird, haisi bird as such, imhepo ndo inotungamira vanhu. Saka ndo kwatava kudzoka. Pane bumbiro ranyorwa nevakuru venyika, dare remhepo iri. Saka bumbiro iroro ndiro rinosara pano paCulliland achaita kupai kopi. Monatsoriverenga, muchibva kwamama muchiti ningi pfe, wakuti baba vako pfe, nokuti ese mhepo dzenyika dzese idzi
dzine dzaane state house kwandataura kwamusana gumbo kwanana svosve kwana mukanya kwana shumba kunana murehwa uko nyika yose inenge yakazara nemastate house emhepo dzemadzitateguru edu uchingopinda gogogoi ndine nzara ndoda kudya ndoda kugadzirwa mhepo dzangu apa ko zvangu zviri kudi semwana wenyika udyawo rifa renyika kuti tinongodyiwa nemunhu wane mati nhingi pfe hazvibudi ipapo. Saka parliament inenge ichisarudzwa nenyanzvi munotondera kuti kare kare mutungamiri aigara dare nenyanzvi, aigara dare nehurudza kuona kuti vanhu vaguta here, aigara dare nemhare dzehondo kuona kuti nyika yakachengetedzwa here, aigara dare nemagodobori ekurapa kana vanhu varwara. Ndo masarudzirwo anoitwa parliament kubva ku the best farmers, the best engineers, the best bankers, the best accounting, the best educators, the top. Ndo vanopinda muparliament on the basis of skill, kwete political affiliation. Wopinda muparliament vonanganura matambudziko ane vanhu, vogadzira matambudziko evanhu. Izvozvi kwapinda muparliament chavanogona kuenda kuprecate farm kunoomberera vamwe vana vevamwe nokuti havana maskill. Chavanogona polishing other people's shoes nerurimi rwavo havana maskill, vanenge vachingoombera masolution havagadziri. Takudzokera kuchinyakare chemadzitateguru edu. Saka hakuna munhu anogona kugadzira maproblems enyika ari ega. Nyika inotoda mubatira pamwe wavanhu vese kuti kuti ningi pfe. Ikeni wakuti baba wako pfe vanopinda state house on the basis of the spirit. Zvazvangogara zviri. Saka ndoko taakuenda ukoko vana. Ndoko munofanira kuenda, you rally behind your fathers. Kwete kuruta rally behind mwana wako anenge. It doesn't help. It won't solve the problems. Dzokai kuchinyakare chedu. Kana the key issue yomunofanira kuziva iri muconstitution yandakupa iyi ndeye kuti takudzokera kuchinyakare, takurodza mhandara nemajaya, gota nenhanga zvakuenda kuchikoro, zvakuenda kucollege, kuitira kuti vana vakure vari mhandara nemajaya. Ukarodza mhandara nejaya, wanano iyoyo haiputsiki. Kana wanano yakasimba, family level, family unit yakasimba, zvinoda kuti nenyika yakasimba. Kana family unit isina kusimba, zvinoda kuti kana nyika ina kusimba. Kana family unit ine trust, baba namai vachitrustana vakaroorana dziri mhandara nejaya, zvinoda kuti kana nyika inenge ine trust. Mbavha dzinoita shoma, mahuri kune kusina. Uyezve doro rine richibvumirwa kunwiwa, asi kuti doro rine richinwiwa kuma secluded areas, kuti bumbiro iri majere anovharwa. Vana chikurubhi dzinenge dzavharwa nokuti kune inonzi mhosva inoripwa, haigarirwi mujere. Izvozvi mbavha iri kuti kana ikauraya munhu inopiwa free wifi iri kujere, inobudiswa kuti ishande ibhadhare mhosva dzayo. Angari majere ndokuniswa mabhawa, unopinda umomo wonwa doro wodhakwa. Asi kana wadhakwa adhala, haubudi umomo usati wasoba. Nokuti munhu akadhakwa is a nuisance, is a problem, is an abuser. Unofanira kuti de-intoxicate, wotestwa alcohol level yako wozobuda. Saka doro rine richinwiwa exclusive zones, munenge majeri chaimo. Unopinda wojabula, wovata, woita de-intoxicate, wotestwa. Kana usina alcohol, wobva wabuditswa. Society yogara nevanhu vari sober, nokuti vanhu vakadhakwa mumugwagwa vanenge vachiuraya vanhu, muindustry vanenge vachiurayisa, musociety vanenge vachipopotedza waini mupopoti. Saka ndo zvaakugadziswa, ndo zvauya nemadzitateguru enyu. Roman Dutch law ndeye maDutch, ndeye maRomans. Hatisi maRomans, hatisi maDutch. Tina vantu nyeuntu wedu ehunde.